Right, chocolate is Winston Machira. Ngoma lelo Waka yekuroga urora. mkunda waka ndosituma wakandotuma tete yacho otouyawo ne 25 izimu mvura iya muromo yakuti ndisitine mwana wanyu obva atoenda nanhasi asati atombo ndochoteerawo ndichibvunza kuti iya zvimakasvika muchinditi tiri mwana itaizve mari apa madini apa ndichiti atina tichazogadzira ndodzokera ndopindahe ndichazodzokera ndomudainza kumba kwangu ndodzokera oti ndichazogadzira ndodzokerahe saka chendazozouya mudare muno ngezvekuti iye akunda kutorwa wakutorwa mari iniwo andisina changu ukanogumira muromo ndakandogumira muromo Amadora leno mwana. kuma 80 Akagananga. anga une 4 ndinoziva akunda airi aorwa nemukomana umwe wakushandawo kubasa wakatoroora Saka ane tu asikana tu akona. aroorwa kana ana 4 Anacho akamira sei. anacho ane asikana airi atatu nemukomana umwe asikana acho aroorwa 2 aroorwa 1 asati mukomana atoroora mari yakona akanaka Uyu mukomana akaroora. Mukomana akaroora. waroora watani mwana Makore mwana. 2025, 1990. Akaita mesi kutuko nde. Makore. Mari 1990. 2035. Hayi baba makore 35 mwezi mando kundanda ndozite 35. Saka 35 years wakatora mwana wenyu akaenda naye 35 years akatumira chii? akatumira tete ake ne 25 zima
Angati makonda. zimu yakazozwe isapo yobva yapera iyo zimu dhora akanotumira gore ma90 zimo baba nenguva yakadi yatora mwana wake panga pane nguva yatirebei ini ndiri kutoti umboribii ndozoona iwona asvika atete yake asho ingaite makore mangani gore kana mwedzi mingani atora gore imatonava kule mwana asi munomakore ikudero inini ndine 68 urokwa 68 makabarwa gore ndine 68 years 68 yeah. okay saka wakandoya kwatora mwana kwakogara a few years later kwatoma tete ne$25 yekuti ndine mwana kwakuita ana 4 nanhasi mwana wenyu wacho mukadzi wake uchinaye uriyo mwana unaye allright tazvizwa respondent mudairi vamwe pane zvisu munokirawo Mati? Amuna kuya nemari. Ndakataura vanhu kuti mari inodikana yedaira. Apo mechanga uri kudai ndina mari. hauna mari kudii hauna kana foni siya foni taunotora mafoni tipe foni yewaifonera mukunda wayo chinyenga ndiyo foni yacho tipi Kanzi nhasi chiunza ifoni yemunayo. Tichibatisa. ndovataitengesa zibatiso zvozi ndovataitengesa hauna chiroke unonyenga kunanhu hana foni nemudare muno hauya hauna tipe foni totsvaga bhaya togadzirisa Changamira hasi mutaka. Utori ndikuone kusayabuda kubhadhara urori daira haubhadhari Chimbonyarara haunonzitaura mayungu uri panyaya yekuzi ndisadaira zvese zvouchataura wakasununguka kutaura muno kupedza nyaya yedaira nenosununguka kutaura unza foni tibati kuti mari yako marikicho ako achakubudisira mari ukandotaurira inini kuti aiwa foni yangu aisatengeswe ndinoichengeti wobva unza mari toisa kuna changamira kudai haisi yachangamirwa ngeyedai unza foni tichengeti tinobvisa raindira foni unoenda ndo yaizesa achienda achinyenga kundanhu achibarisa achitisa iwe zvakatira basa nefoni yako aizvaizva vamwe yakatofa kuti mari inoyari ani after 2 weeks 2 weeks unenge wautoya futi kudarikeyo unenge wakutoita ukati after 2 weeks unenge wakuto iyoyo
Saka uri kuyana mari iri musi wa 12 October. Ndati uri kuyana mari musi wa 12. Ndo 2 weeks. Ndiyo 2 weeks ka musi wa 12 October. Ndizo tuna unyora pasi tende mberi chauna. 2 weeks ndidzo dzoti 2 weeks musi wa 12 October. Ndizo tawirana. Ure zuo zodo taura iri ipapo. Panyaya mari musi wa 12. kuti What 2 weeks again? Ndidzo musi wa 12 wacho. Wacho ndoka dzinokwana 2 weeks. Changabira adoziva kuti anyore mu2 weeks dzenyu dziri kupera musi wano kuti ari kunyora kuti right imataura kuti by 2 weeks andika kuti riri date kuti 2 weeks dzangu dzendinofunga ndinoone mari dzinopere padate rakati. Alright, next go to date iri musi wa 12 uya nemari. Okay? Right. Sidaira tizvo wakatora ushu Winston Mati unomuziva ero chiri chicha ndite zvara wako paudini ndo baba yemudzimai wako iyo une mukadziwo une mudzimai iyo wakarora wakarora here wakamutora rini mukazini 98 kubva 98 kusvika izvozvizvi wakamboenda here chipeneti something chekuenda kwete zvekutumira $25 kuti tsvagirai matsvagirai kuno nekuroora zvinhu zviri zvakadini. Wakambochiendawo here kuti ndazwa uri kuti tezvara handizvo tezvara kuti zvendo baba wemudzimai wawakaroora saka ndazokubvunza kuti wakaroora here kuti ava wabude zita rekuti tezvara kunga iwo wakaroora iwe uruzwa hauna uroora asi uri kuhati tezvara hausi kutsvinya ndi baba ebhebhi rako taura izvozvo ndi baba because kuti abude kuzitezvara kunga wakaroora ende iwo kuti muna anhu kudai mune mudzimai kunga wakadini futi wawaroora uri kubika mapoto iwo nemukadzi wemudharo ndizvo zviripo handizvo here haibva pakusvika iwe unobva pamusha wenyu hakusi kuroora uku wakazoenda here kuti mwana uya wetakati tinaye chititaurira kuti munodei kana kuuya neimwe 25 iye wakaendesa ndeyekuti mwana wenyu musaenda mumapurisa musaenda mumwanga musaenda mumaprofita ndini ndinaye wakachizoenda here kuti mwana wenyu uya wendinaye batai apa ane ndinomunzira kwei 28 years uri munzira ana apa ari kuroorwa ari kubvisirwa here iwe waitobvisirwa ina yacho uri kuanyenga mahara unofunga kuti akwasha akwacho uri funga kuti haasi kuzvizwa uri funga kuti mabharanziri akatozwa iwewe mukadzi wako achitaura kuti baba hasati amundibvisira kana sendi saka iwe uruda sei kuti akundako uri kuona kuti ka ihistory yakuita repeat itself zvawakaita iwewe uchifikisa ava
ndo zvakuita bouri wai kutora mwana wemunhu uchigara tetezwa ubarisa ana 4 usina kana 5 kana dhora haunawo here kana dhora rekuti mboto maidri uchimba wagurira unozviziva ri baba ayo mukunda wavo akafara anogona kumurambura kozi munozviakundomboenzanisa kuti munogona kutenge gorosari wechivapa havarambi kudya asi harisiri kuroora dai chido chinokusemai aizouya ari mangai kwamambo tinasekoni mupasha wangu une chido kana sekugara munofambira aizouya here Grade 7. Unozenga hanzi hapana kwatinoshanda nokuita kumarikicho rikicho. Alright. Nyaya iri mudare muno tezvara warwa vakambomira vakamira vachitarisira kuti mungwasha wavo uchadini uchauya asi wasvika pakuunza nyaya kuno kudare nyaya yemunotaurirana anozi ma-out of court settlement nema-in court settlement zvakasiyana zvikanga zvauya kudare zvezvaita izvi hatichateereri nyaya dzekushaya nekuti ndinorikicha nekuti inyaya yatoo mudare ari kuda rubatsiro isusu sedare ndiro basa redu rekuti tinge tichibatsira avo kuti wawane mari yavo kubva kwauri hautauri unazva kuti hauna kubhadhara kuti mari yekutaura munhu anonge asina mari pakusina kubhadhara hautauri ba udoutaure unowanza kutaura saka uchizotadza kubhadhara iwo mazvidi undotaura uchataura nezurusu zviya uzotopara imwe mhozo kuti ngodoutaurisa tezvara warudo kuti dare riyawabatsire kuti iwewe wape roora rawo ava tezvara muri kutarisira mari ikoroora renyu mari kana nhasi anayo mari roora remuri kutarisira imari muri kuda kuti mukwacha kuri kuti tamuti bhadhara mari nhasi unoda kuti akubhadhare imari kana ngandipa mombe nhatu chete ndiye muchichipe kudaro mari ngendichichipa hapana kuchindoti Sawa. Uyo inini venarura nanhasika ndoti ndikaifunga mari iyo hana yangu inorowa mombe dzakatozi 10 plus cash magrosari iwo awari kuti iwo pa30 years mwana wangu wakatora hako iyo dza30 years uinaye waane wana 4 3 vasikana vakatoroorwa mukomana wakatoroorwa watone vazukuru
wakwasha wako iwawo kuti vasina urora asi vatsvakirai kuno zvawakandoita wakadini wakauitira wakadai zvese asi ava baba vari kuta kuti izvo zvese hazvisina hazvo vasava chindipa hako mombe nhatu chete mombe nhatu tingatarisa on average mombe is about 250 to 300 at most. Mari yavari kutarisirawa on average we will be looking at something around $800 at most 9 kana kuti mombe nhatu ende chakanakira mombe ka mombe haina kuti mombe imombe mombe imombe wasona saka uri kuti kudini ne muchinomwe mukunda here iri mombe katirotsvaira twese kwasaranga iri wotsvaira kuna kati akuchina amara gepi rakaita awana ndero akapesera urori mombe nhatu handi damage idamage iro uzoti manhanga anoizvira kusina hari pana mwari uri kuti udini weiwewe mukomana ari kuti okei wagara hako zvese waita chamwari angadai ari kutoti nemapenalty pain and suffering late payment asi ati ndoda mombe nhatu toziva kuti mukundo wangu zvafa hazi handisi kucharodza apa ndau ndoti zvii tibudane kunonzi kubudana uri kuti kudina mamusina kumbobvira makataura mweseri imu nyaya mama iwo wanga wakambozirora wakamboya weri kuzwa nyaya yezverora yakutotangira muno ndakamudainza kairi kesi makataurirana kuti muda mombe nhatu hapana chainje ndakamutaurira ngokuti waindouya tondotaura kudai hapasina chaabudisa kubva paakandobvisa 25 saka imuhamba mwandozosvike pakuti mudare muno mudare chindibatsirai kuti pabuda hapo mombe nhatu tibudane kutobvisa mwana wavo chimene basi chizwa iwocha nekuti akafa ari mumaoko mwako kana kudai wauyewo kuzowiga nekuzobatirana izwa pana mwari ugara nehembe usina nehama nemwana iwewe unozosara naye munoziva kuti nyaya inozoitika muchazoya futi munomumwa kuti mambo baba ari kuramba kuige mwana wavo toitonga futi isusu ngemutemo hatizosii munhu asina kuigwa tozondobapinda uzondoti chidai asi handizozvetiiiichida uri kuti toita sei tobatsirana sei iwo nenyaya yemwana wavo waaruda havo mombe nhatu ndati munomuka isusu nyaya ikanga yauya munomuka taakutopa order taakutokutonga wazwa ende mombe idzodzedzo unodara nemuromo mombe idzodzedzo hadzichabhadharwi kuna baba ayaba yanyaya yachi mudare unotoda kuuya nadzo panapa ava wacho wodzitorera panapa kana iri mari unenge uri kutouya nayo panapa ava wacho wouya kuitora iyi nyaya haichatongeke rumba kwenyu mazvizwa baba makatoikorera kumba maunza nyaya kunokuya yayani yainu iyo zvizvi chaundoitika bazi wakuya kuubura mudaro uya kubura bazi uchinanzwa uchiuya uchibura kusvika yakwana ende haisiri yekuchati muri kutaura ikanga yatadza tasvika pekuti zvatatadzisisa wakuenda uchiri kozi yakudari wabva kujeri kwacho mari iyoyo tinonga tiri kuida ukatadza futi wodzokera futi kujeri wabva ikoko uya tinei tiri kundoida ndosaka ndati musaendesa nyaya dzenyu kumatare dzimwe dzacho tauriranai muri pasi pemuti bhozi munokurukana muri pasi pemuti kana uchinje miti yacho muno mudara harichatochinjika haina kweichaenda nyaya iyoyi kusvikira yapera ichaperera muno ende mari iyoyo uri kuya uchiibhadhara muno
taudozwe dheti rokuye mari ndaifunga kuti baba haaronyepa ndangiswa ngezveshuwa saka iwowe nyaya yako wabvuma nyaya yako tauda kuzoti mari inoya rini taiisa pakuti iwe unoya nemombe 3 kana kuti unoya ne$800 mari inoya rini kana kuti mombe kana kuti hafu mombe hafu mari kana kuti whatever iyatooda apa tautoda apa tauchisungana ngoti yakudari iwe mukomana paunokozonga pachitorwe mari apa ichiuya kuno ava vachiuya kuno vachitora mari vachisaina uyo achiunza mari kana dziri mombe achiuya tichisungirira pamuti uri apa padhuza ava vachiuya vachisunura ini ndotodzida mombe kana mwadaika vaisimunetsa kuino handatotenga ini mazoi motoenda mwani mbusu ndizvo dhiri ndazwa baba tori mombe dzavo omaiwoke hamukuasirira apaka hatizvicharodzaba zvokurodzaga dzanhatu dzatobuda yamaitori zvatopera baba atotema anotozive besi dzavo dai ati imwe ndombe mwaite yama plus apa hatizvichatarisira rora yekuti parudo rorwabudo apa tauchitovhara mabesa kundoti kurora hapachina mari usatamba ne40 years uyu zvoutorora ka takuchitopinda sedare sinzi saka ndazoripa pacho ngei kubva mwanyanya uchiponda rakati handisi ucharodza hangu yandokuti hapasi kucharodzwa ba iwo paauya kunoguka atoti ndiri kuendepi atoti ndiri kuende udari nyaya hairegeri hatisi kuramba ba hatiregeri but pabude mombe 3 obviously apeno tikada kuremedza bhozi 3 dzacho dzambobuda ana kwasha abauyu vanhu vake iye mukwasha hazurorwaba aruba avakuna staira vana vanokwanisa kurora mai havakwere munomu kana kuti vange kundiziva kuti baba vane chikwereti chamai uwedze kubatsira baba ngoti 27 years pautsvake mari nhasika pautodiwa naana kuti uri kutaura kuti pane mombe dzacho 3 dzacho dziri kutaurwa kuti vachi unocho since raite joki kuda iye ane joki ndati vana vacho kana dai vari kuda kutambira wakureka vachapedzisira vauya padhuze bhozi baba taakutokaka madhete etiri kunyorerana panapa mari ikarekera kuuya tautore munhu iye ndiye achataura neakwasha ake ataura neakwasha ake kana achida kumora mari kuakwasha ake ayo izvezvi but chiri kudiwa kunoku $800 kana kuti mombe 3 period baba ndo achaziva zvaachaita totendako neadvice yako panyaya yekuti mai but akatogara pasina mai kuti mai boy mukwasha wedu hapachisina zvokuroreranaba ndavomusungisa uku kunoku hakuna kuuya kusungiswa rora bakunoku kunoku atoya kosungisa chato chikwereti chemukwasha hapana tikada kutanga madhiri erora dzinosvika mombe 67 panapa tototaurana zvo zvisingaiti ngaisindozwa saka ndaabvunza iyo kuti imimi mari yerora yamuri kutarisira kubva kumukwasha wacho pa28 years panjepa maakutarisira mari kana kuti mombe ngani akati 3 ngatimbozwa iwo acho aya kuti pamombe 3 dzaati ari kuda dzacho idzodzo chizato chemukadzi wenyu chiripo here munodini ndicho mukadzi wangu haachatokwaniko baba ndataura dzangu inini munomuka for your own information
ine inonzi community court. Zvainonzi community court. Community yacho ndimimi. Saka tinenge tiri kuita nyaya iyi tichibatsirana. Ane advice tinotambira hatirambi because tinogona kurasika tiri kuno dzimwe nyaya chiwanhu chiriko chinosiyana nekunobva vanhu zvakasiyana siyana, but apa nyaya tatiri kuita isusu like I'm saying nyaya dzedu dzatakutonga muno mutendi chitongotonga itoripo yacho tovatende zvondo zvanyeti tatoita izvo zvaitika zvapera ngekuti tiritoona kuti hapana chachichada kubuda. Thank you for your contribution. I think yakutodini yakuda kutoshanga futi kuchisedza imwe mubaba imwe mai ari akashaya mukadzi wenyu ndo akashaya hanzvadzi dzawo dziriyo. imwe mwauya kobvunza pfuma kunoku musina mai kana sekuru. Ana sekuru wacho haiti mushi akaroora imwe mwakaroora here. Alright, imwe mwakabvisa zvese. Saka munyama uri kubva papi uyu wekuti munobva kwatadzawo kuwana something. Ana sekuru acho imwe mwamutauri nawo here. Hanzvadzi dzemukadzi wenyu dzacho imwe mukadzi wenyu akashaika rini? patane 4 years. 4 years. Saka pamama undorohwa ini madhiri nyora chitomboti mari yauya uyu mombe nhatu dzauya mubva mwatora mombe nhatu dzedzi. Ana sekuru ozouya achiti yo mukwasha tirikuzwa kuti mukwasha wako iwo wakazouya kuroora tirudo mombe yedu yaana sekuru yeomai unozodii? Zvinoapa unonga wakubvisa pane nhatu idzodzo. Ndava kutobvisa pane nhatu dzinodii. Pana nisu kweduyo tinoti mukadzi wamafira akaita aka anokuhwa ana mai nini anozi anasara pavana anosara zvipawana ndiwo ane right yekundye chuma chamai akashaika. Saka paari kukleme chuma chawo aya aifanira kunge aina mai nini anonge achitaurawo zvavo kuti pakusara tongoti pamwe mai nini hakuna ndobvetati sekuru hanzvadzi ndo tiri zvimwe tiri kwese bhozi sekuru anogona kuuya achiita mai futi sara pawana ndimai futi. Saka ndati imwimwe mwaya mwega komangarira mukwasha kuti azurura musina mai nini mukadzi wenyu mwati akafa ko sekuru unoda kugoti apa mwana unobarwe kuirika kuti munondikirewo futi baboi ngedzawo munhu wangofunga akagara ndozvendamugara pasi nebhuru. Saka ndabvunza nguva dziya kuti mwakambo vari vanodzoka unozoya uchipurezenda pepa ravari kuda chai kune kwasho kuloga ati nini handisichada zveroraba ati mangwana zvinoanana sekuru nekuna mai aya kuti wakubvunza yakunge iye wega ngei wakabare mwana wega here. Inzwai zvevarume baba vataura zvakachena. Ndabvunza kuti pamombe nhatu dzamataura pane chizato chamai here. Ataura zvakachena zvisina kuhafuka kuti zvandataura ngezvangu anesi handizivi kuti chikudei ngezvawo. Pauda uchitogadzirwa platform yekuti zvamai zvacho zvinobvunzwa sei zvoitwa sei pana kwete zvokuti tiarambidze 3 dzawo dzaataura. ngotaura kubvunza iyo baba kuti anoberekwa ari ega here kumba kwavo haana here mukoma kana munina kana hanzvadzi ari kubvunza hadzi kumba kwenyu muri 1 ari ega karikoka gumire museve dziriyo dzito ana tetezvo inorapa muri kubva imwe mupfuma yacho Mauya nawo taurai ndizvo ndimozwa sekuru
ndakaona apa auya bandimukiri kutsura domukiro haana dare raagara nehanza kana ndainobvunza kuti ane wana here wawakomana hanzi muna ana here wakomana ngaikwava matamba mwegaiza ndauya nomuno wacho uri mukomana uya kuro iwe mukomana urura unandwara mudhara iweweka uya kuro mufundisi Pastor ndiye aringa Bible. iwewe ita mushiri ndiona baba mwauya muri tu nyaya yerutaura baba mwakamboidhiskasa here wauya kuiti nyaya yerutoizwirawo munomo zvekuti ndizonyatsokuziva zvese iwo wakaroora here mune makore mana urosvike tete zvosira mukadzi ururi uzorite vana iwoya orit zvinzwa nyaya iri muno ndakabvunza mwana wekuti pakafamba mai akashandira maina akashandira akwati mama anobereka mudzimai wemubasha asiri aniwo anobereka ii abangani akadzori orit iwo uriwa mainini maiguru ndo wakashaika maiguru hakuna vana here vana uyu ngowe kwamainini ko wekwamaiguru wariko ndaraure dzoru hamusiwirirana muri kuzi ndiku makauraya mai ndidhuragi atoitiswa ngezvavakandodhakwa ndingava nechidhakwa here wangani ngeumwe makabara mwana 1 namaiguru mukomana nako asikana asikana ndo akawanda angani umwe wakazoshaya kwasara 4 muna mamina asikana 5 nemukomana 1 saka 1 musikana wakashayika bvapasara 4 variko vasikana iwayo uyu mukomana wasarawo ndiye uyu mamutoriro haana chaanobatsira saka mwazoenda kutora wekwamai uyu haamwibo nokusudha hasudi ndipasta unonamata imwe munonamata here maitire kuri kuita mahara chechiba ndadobvunza ndepekuti mai emukadzi wavo kwambo vashaika hapana pakapowa sara kuwana here pamukadzi wavo maiguru haana vaningina vakasara here vakasara hakuna zvakarongwa mukadzi wenyu wanga asina ningina akashaika ushaika zuva rimwero here anabambo ariyo ana bambo manjeka pakashaika mudzimai wenyu makaita rufumwe senana bambo here hapana kunenedzerwa baiwe hapana nyaya yekuzi mai auyu ndo akauraya maiguruba bcause ana mai nini mbiri yavo takaizwa yekuuraya ana maiguru ochisara aya maiguru saka ngei pasina wekwana maya kana sekuru anoshaya zvidzame tingangotaura changamiri dzimwe dzenguva vanasikana ndo vanokonzera kuti basha atadze kubvise mari kakuita kake maybe uyu utadzake kutaura vana vanokwanisa kutaura kuti usaende kubvise mari anoda kodye mari namainini zvinga kusvika baba anokwanisa kuzosimuka vega komangara kudai aya kaya ukanasa kubva pasi kudai very smart brugwa and everything zviri chaizvo chaizvo saka ndifunga kukwese here kana kuti
kudini 30 years nemwana wanhu wana 4 nyaya iri apa mugara sakare aya anonge anotsikirwa ngeakadzi ava mari dzisaende ndiyo nyaya iri apa order nauri kutaura babavo inini ndindakandarisa munhu pakabuda masoko ari pakati pasekuru pababavo nemhuri pane nyaya dziri paonini kwandima dziri kuda kugadziriswa then vana vare masoko pana baba saka nyaya muri kuona mukwambo smart yaoneka anhu ari kuona dziri pagiraundi chaizvo chaizvo anhu musati ari kutadza kuona mukwambo wauri smart mari unoiona asi pane zviri pakati pacho ndindakanda nemasamoni acho saka babaya ane nyaya dzawo dzakonzeresa kuti mukwambo asaonini kana mukunda asakurumidze kubhadhara mari pane nyaya yekudonha kwemukunda wavo iri pandima kudonha pari something of that sort saka ndio pane nyaya hombe chaiyo chaiyo saka uku kunohwandirana kwekuti mukwambo kudai mari pane nyaya iri pagiraundi 30 years dzese kubva kuma 30 years kwese ino ndiyo nyaya yacho here iyi kana kuti kuma 30 years kwese ino asikabhadhari ndiyo yainga ifuma here kusvikira aberekerane kusvika agara ife kusvika aberekerane mucharugarigani mbotaurawo nemimi bichana rufu rwemukadzi wenyu imimi echishaika ini ndakanga ndisipoba asi zviri kundiratidza kuti pakashaika mukadzi wenyu imimi zvinhu zvakanga zvisiri kufamba in good faith naanatezvara enyu from the platform yekuti muri kuti imimi mukadzi wenyu ashaika hamuna kupuhwa munhukadzi akasara achimirira vana venyu samai kuti kunyangwe mukadzi wenyu akashaikirwa ngeanin'ini ake ese kana ana sisi ana bambo wenyu haashaiwo ana asikana akabara haizove kuomera samai zvinotaura kuti imwimwe mundara mwauya henyu kuno kudare kunoko asi tikatarisa kumaseri kwenyuka kuno kune masanziwo futi emuri kudhonzwawo futi akakonzeresa kuti ana tezvara azokunyimai sara pavana munofanira kunge mune zvipandewo futi imimi maringemba pamwe nekufa kwemudzimai wenyu naana tezvara yenyu because hamusaizombouya ba imimi kana kusvika panguva ino musina kupiwa munhukadzi anomirira vana venyu wamungadai mauya naye pano kana pasina mungadai mauya naana tezvara kudai muchifambidzana naana tezvara nenyu zvakanaka kana kuti mafiri akaita hama yawo pakanga pasina gakato rakanga riripo mungadai musina kuremerwa vakotora tezvara wenyu mumwe chete mauya naye muno hapana kuti kudaro koba ngoti kunaka kwemupasha kudini chaiko kugara usiri kasi kuroora here kana kuti kumedza kuroora kunaka kwemupasha chaiko kwemungadai kudini mirai baba iwe mukwasha iwoka nyoka inopimwa negawiga ndeinenge isipo nyoka itoripo inobva yaonekwa kuti yakareba kana kuti ipfupi iwo mukwasha iwo wakatora mwana wamudhara 1998 ukaita wana 4 nanhasi 3 vasikana vakatoroorwa mukomana wacho wakatoroora hausati wabhadhara kana sende chii tambotsatsanura vamwe utese ona itiri tabatsirana sedare tambori asi munhuka une anzatinoda chaichai uripo ndii iwewe mukwasha usabatsirwa nyaya kuti tifushunure zvakawanda zvekumba kwenyu nezvisina basa iwo chokwadi uchidi iwo kushaya kubhadhara kana kobo chairo kuna baba ava iwo mwana wavo akubarira vana 4 wacho 3 vakatoroorwa asi hakuna kuendesa chii pakudii
zvourutaura ndinoziva iwewe kurega kuroora kwako kana kubvisa kachipisi kana kai kushaya udzinye une mareasons here ozi anhu vese ari munomu vanhu vese ka vanoshaya asi toziva kuti mukwasha unozozi padai because hazupe dzorora iwo nekutotanga kwacho hausati. And we are talking of 30 years. Pane wana 4 wakunda wako iwoyo wakaroorwa zvokuti hauna kubvisirwa mari ka wakaroorwa nevana varume vakaroora wakunda wako iwoyo ndeveimba wani wakwasha vako wakaroora vana vako iwoyo une vana vakaroorwa ka iwo hauna vana vari kumba kwavanhu vari kumba kwavanhu navana uroorwa right kudzimba kwavari ikoko vari vatatu vana vako vari pamusha 1 here kana kuti vari kumisha yakasiyana siyana hapana wakabvisirwa kana sende hanzi takandomirawo kuti wanouya wamunhu but kwatova nevazukuru kaivo wakwasha wako ava vanozivana here iwe minyama yako iwe kaniwe chama izvozvo iwoka tinozviziva kuti zvinoitika but iwe chamarika haungati iwoka arombo ari macho arombo ese vasikana wako wacho waibva wati uyu uri kuenda masvingo ogara pamurombo usingarori unoenda Harare wosvika futi pamurombo usingarori iwo wacho ubva wasara uri kuno uri murombo usingaroriwo murumbodii chii vanosenzera wakosha kosha asati vana vavo vakatizira rini uone gore uone 2 years hapana mukwasha tawe yakana nene uda kutozvaendesawo dare kuti zvaitirwe unododii manje ona ka vanhu ivo ndo vanofanira kupa mari iwoyo yekuti uye uvhare mabesa ari kuno kuna tezvarako tinozviziva ndo zvazombotaurwapo kuti iwe vana ivavo vanogona kuuya uroorera mai vavo vobatsira kunokuwa chii chiri kunetsa wakwacha wacho hausati asi vana vako vari kugara havo ikoko vana vako vanombouya iri kokuona sababa ivo wakati handiumaona musati maroro umwe wacho musikana arwe haasati arorwa uchiri mudiki ari form 2 mukomana wakarora wakabvisawo mari iyi alright I think tingadari ngatibatsirane munomu nyaya iri panapa tingatenderera tikatosvika kuzodokisa baba imimi mirai nyaya yenyuka asi yakanaka isusu chetinokurudzira sematraditional leaders vanhu mukanga maita madifferences kudzimba musatemana musatukana musarowana uyai kupi kuno zvemaita izvi tinozvikurudzira chaizvo chaizvo
ende maita kudai tinoda kumeka sure kuti tinoita nenzira dzese kuti nyaya yenyu tione kuti yafamba semadiro emunoita kuitira kuti next time munozotaurira vanhu kuti nyaya yangu yakazoperera kwani ndikawina mautoisombe uyu yakanaka anhu achatemani nematemo. Hatisi kuda kuti titi nyaya yenyu imimi haina musoro maita zvakanaka ndo zvinoita murume zvematoita izvi mukadai makadhira naye mugwasha 30 years asina nechaakabvisa iye zvaari kutaura kuti akakunda angu akaenda hapana chauya pamwe urunyepa ndo zvandakasimidzira maoko changamuaida kuti zvoterudza kuti ndiri kurya mari uri unanzo uri kurya mari wakurya mari mufunda wangu waakabereka naye yakunda hake isininokeyo uri pakona iri pakona mandoti Changamire uyu mapedzana chakazvoterudza manje uchazvitaura baba. Changamire vapedza naye uyo wanzi ari kuunza mombe dzake 3 kana kuti $800. Tanga tamirira padate kuti uchititaurira date temba kuti uri kuunza zvinhu izvezvo rini. Asi pane imwe slot yasara iri pending ye platform yekwamai iyona iri effective ndo yatingangotaura nezvayo verdict yekutoti parikutodiwa 3 mombe ndiyatezvera wazvinzwa iwo Changamire akutoda date from you kuti unounza riine $800 kana kuti mombe 3 petiri ipapo uyu ati mombe 3 dzendataura ini dzake iye pasinani pasina ana mai saka hai metse yacho manje vision yacho haibharadza haibudiba inonetsa because haichabudi kuti yakaenda udare inouya udzoka futi ana sekuru aya achauya tinoramba tichizotonga nyaya 1 imimika iwe unoenda kotsvaga mari yetataura muno yedare yetataura yababa aya asi pari kuda yamai imimi mai tinoita sei ndimwe baba ende ndimwe aunza nyaya kuno mataura yenyu taizwa itwa very fair mati mude mombe 3 zvimwe zvese hapasisina but pane ana mapfukudza tumbu pane mombe yamai pane zvinhu zvamai zvisingauyi kwemuriba zvikuda kuti zviende kuna mai kuitira kuti mwana wenyu wacho kwaariko zviende kogarawo zvakadini imi vanditi muri kuda kunanzvaka muripo sababa mai yenyu akafa kudaroka ari kutoti namwe avo akafawo ikokoko ndine mukunda wangu wakarorwa ari kuda kutoryawo kana vakasaya kuchadya iwo direct pane hama yavo inofanira kuti baba imi uyai nehama dzemukadzi wenyu unototutsira mukwambo kuita dziite 4 hatichaziva kuti mai achacho achazoti pachazozwi todenganawo apapapa ngano asi imwe yacho ngaibonga yapo dziite 4 kazhinji yekwamai hayo inonga iri 1 inoziya panozodowo hapo zvimwe zviro zvakandodai asi zvototi ndoti hati pemabharandisa I think pakundoti danga kazhinji kuna baba ndokunonyanya asi kai panondozi padangapo panoda yani yamai saka takuuya pa4 3 dzababa ne1 yamai saka kazhinji kacho panhango dzetinoziya dzimwe dzechivanhu inototangwa ngeyamai saka uyo nkwasha iwo mombe dzako dziri kudiwa isusu kuti besa rako iri ripere i4 asi kuti paita yambodai wanga wabatsira dare rino nekuti uinze yamai 1 petiri kusangana nechikoti apa yamai opuwa ana mouya mune makuya kana nasekuru kana nani tinotaurirana tiri muno kuti panapa hatisi kuchaita zvenhango dzekurodzana apa inyaya yamudare takungoita zvikwakwa kuti zvidi tibudane otherwise paimi pasina chaizotogona kubuda youya yobuda yamai ana sekuru acho wapuwa kana makasara mai opuwa hake tozoti yapera chigwere ndicho chizosara chitiri tichitamba chenyu nauyu pakadini
wagarisa Changamire ngaunze wonini wagarisa makore apedza ndini otherwise inini ndinozotofanisina isina chendambotoona wagarisa nokuti kupfa kwaari kuita munokunoku ndizvo zvaanonoita izvozvo asi chabuda panavo unondosvika indoti haye ndichadasira kusvikira ini ndototi ngandiende kudare ringandibatsira maita zvakanaka saka ndati isusu sedarika tatoona mauya handi kuti mimi maigona kutadza kuita zvekuita naye uyu kana kutora zvinhu pamba pake asi mwafunga kuteedzei mutemo wemagariro enyika kuti no nyaya ndakuendesa kwamambo tinomutenda maningi ipapo ende isusu sedare tinotoda kuona kuti tinokubatsirai kuti muzoziva kuti dare rinodii mutaurirowo vamwe kuti munyaya dzemaakuita muchidoburitsirana matemo musadaro endai kwamambo ndine yangu yainetsa yakazoperera kwani saka toda kuti ipedza iyoyi saka its okay imwe mapedza matunza taunza yes inini ndiri kuona hangu sekuti sekuru ava hapana kuchajira zvinhu zvamai iti mai vanyore list yavo kana nasekuru vaunze vauye nayo kana vauya nayo musi wedare mumbe kana pauya 1 vanochikwanisa kuti timuvhari nyaya yamai timbotorai mombe iyi kuti kwasara chikwereti kwosara kachikwereti asi mombe no that's ndizvozvo baba zviri kutaurwa panapa nedare raChangamire zvichabatsira imimi mukada kutambe side renyu badzi haibudi munopisa futi vana nekuti maakuisa chigumbu kuna mai ngazvinake kwese madiri amunoita kuroorerwa namai vacho mudzimai uda anga angoripo aide achingozvidawo saka anotozvida mese muri kuzvida saka pihwai mese ndizvoka saka chiitai kuti imimika ndimi babaka baba ndo anopedzisira kubuda mumba kana mumba muchibake moto amake sure kuti ana ese adini abuda saka ndi munopedzisira upuhwa imi muchiita kuti mai atange mai toziva kuti avo tapedzanawo zvomwana sekuru mbova pachisarira uyo anenge kuti pauya paine mombe mbiri dzambouya ipapo toita uchibvisa 1 yoenda wana mai idzi tautanga usabvekitodzani chendisi kuti tinogona kuwirana ndechekuti mombe dzenyu zvemuri imwe maida kuti dziva dzatouya apo 4 apo ipo pane 30 years pasina wambobuda kana nhunzi ngatisanyeperana vanhu unless kuti paine zvemuri kuziva zvemusoda kuti taurira baba muone gomba raari kuchera pemuri unazoziva kuti mari iripo pakati togona kutuma mupurisa pane pemuri kuziva here pane mari titomupisa titobva tamubata nhasi motobuda nomupurisa totoziva kuti mari abva akupai mari dzenyu dzese iye ozosara achinetseka hapana pendiri kuziva basi ndiri kutoti inini ndatomuonawo ndikamurekera panapa handizomukoni nokuti chake kupfawa kwaiko kuti uri kuti kunga chituwa chemba asi asina chaanozodini chaanozobudisa mangwana kuda kuti nde goredhu rimweni zvakanodaro nokuti wasodini apa wondodaro futi endodaro kuzoona ndokuti ngatiendi kwamambo kudare mwana achida kumbotaura wanga wachida kuti chingo mwana iyo nguva yana kuti wewe pavana pavari kuti 4 wemukwasha airi ndo akaroorwa ndehwani mukomana wakaroora amwe 2 ndo achiri kumba asati aroora saka i2 asara pamba aya ndo aroora nekuroora saka zvetakuita tipedze nyaya next court yedu musi wa 12 next court musi wa 12 October tosangana panapa ine munouya panapa iyo ngoma handiti wakatumirwa Samon chizoti wamusungu wanzwa wachi musungu nyaya yako takutoinegotiata tichideliberata kunoko kusvikira yapera
ava ukaonana nawo munongomhorosana muchiti hamutauri nezvenyaya iyoyo. Ini tezvara uyu musasataura naye. Dai mwaida kutaura makatotaura makapedza. Saka hamusataura mese. Hatidi kuti nyaya yaudari kuno tozozwa kuti makunetsana futi. Tikangozwa kuti mekuno kutobva taikansura. Bozi hatidi kuti nyaya iri kuno kutozozwa kuti inozopedzisira yakuvhiringidza mapurogiramu edu kuno. Musasataura naye bozi nyaya yake yakuno. Ndati pfuma yenyu kusvika yapera muchaitorera muno. Mazwazvo? Iwewe musi wa12 next court date chikwereti chako iwo $1,000 mombe 4 $250 imwe pamombe 3 ndedzababa avo ndodzinobva dzavhara danga nerora yakutozoti zvapera. Imwe mombe iri kuuya kunana mai. I know kuti vanenge vainawo zvimwe zvavaitarisira tinenge tichizozwa, asi wakambopuhwa mombe kazhinji ini nhangu kwana mai kazhinji kukaenda mombe ndinoona unga kunodi kunonga kunonyararwa considering kuti mai vacho chaivo havo vakatodii futi unotosara achinanzva mombe yacho unototi gepi rangu ratoti right. Apa taungoita for progress sake hatisi kurodza, tiri kuita kuti tibudane zvipere. Muchema kuti ndichasvika ufa ndisina umboluma munochiona kuti toita dini, asi munondoziva zvinoita akwasha ndozvita kuda kuti tichibatsirana kuti titomuchovha kuti mari mombe dzenyu dzese dziri dzingudi. Iwewe musi wa12 uri kudini? Alright, you hange kudare, it's okay. Neyangu ndadaira ndiyo. Yangu kumangara mupambongo. Saka unondipe mari yangu, unonditosera mari yangu. Zvidio zvimutemo wacho maexpense ake wamukonzeresera saka unofanira kudzorera mari yake kusara kuzwisisa vaimirire kuyo kobvunzwe chuma ndebambo mudare. saka kuti mari yangu ndoida. Saka i8 yemadaira neyawo yekuvhure muromo $80 chibereki iyo taitora yaenda pasaidhi iripo iyo tautoinyora panapa kuti +40 panapa yawanda right. Pajudgment yedu itaita mombe 4 uri kudii? Izvo handi zvokuti hatisi kunegotiate apa. Ndati ukaona watumirwa samunhu wasungwa wamusungwa takutoda kutokukanga iwo bhozi 30 years usingabhadharika waizviita kuti mwaitaurirana muri pasi pekuti muno matiteereri 30 years toita kutoda zvekutotaurirana zvemadhei iwo wotobatana nehama neshamwari wotoona zvaunotengesa wotoona kuti nekuitira kuti musi wa12 ngatitaurirana kuti pari kuuya ngani bhozi une 4 mombe dziri kuuya ngani musi wa12. Une mikonyo. Uruda isusuka uruda kuti uone kuti tinosvika papi tikubatsirei kuti bhodzi isusu nyaya yedu peyarika isusu zvokuti iwo uchaita seka wakambozwa kuti kuna arume akazotosvikira kuba akazotoenda ujeri arutrai udo uvhare mabesa tinogonawo kusvitsa ipo papo usarelaxaka iwo unoramba wakarelaxa wana over 30 years usingabhadhari iwe uri chiko iwo mashairi ako urudo kuti taurira iwo nge uchibva wavhaira nenhama udaro iwo wakupa ma4 utopa futi rimwe gore utopa futi rimwe gore kuti nyaya yako iyi unoda kutoisolva after gore ndio zvauri kutaura. Decision yakanaka ndeba aende uko aforume zvidhina mari uye musi wa12 uyu munhu wakasimba
zvidhina kutengesa asi kuti ise kru uyu ona kubata ndamubata kuti aiti mukuona akadai hamusi kuona here anotaura tezvaracho kuti uye unochipfawa ukamona ari kutaura unopfawa manenge asi action inga mabatsirwa vanenge madhodha baba kuti makabereka mune vana nunha yenyu munochise kuvana mhosa ngeyekuti hauna kupfawa iwo chinzwa chamwana hatitoda kutendererapo tingapedza nguva tiri panyaya 1 pane nyaya dzikuda kuitwa dzakatowanda panapa iwo zvoda kuita by 30 next other kote yedu chia 26 October inenge iri chii iri Sunday 26 October urikuzwisisa pane madays aSeptember uno naOctober wese tinenge taita makoti mairi ipapo makoti edu mairi etinenge tajamba tiri kojamba yamusi wa12 tobva tazoya yamusi wa12 musi wa26 ukatotadzawo ane makoti anonge atoita mairi tinenge tatoita masamoni mairi ukandoregera kuuya nemombe iwewe musi wa30 iwoyo dzinoita kana mbiri nyaya yangu takutoitisa warrant of arrest takuendesa iwewo chaunenge wakuita badziwo ngechekuti tirudo chiti taiendesa uko kavakutombovharirwa chikwereti ichocho tinochigadzira chohwa chatoita chikwereti totoendesa kucriminal court wotomboenda kwamandikisi wonoita zvekosenzera chikwereti ichocho wodzoka wakubuda tichadaidzwa kuti munguva yako yakwana tokuroera samon uri kupi ikoko wodzoka futi kuno zvouri kuita izvi zvokutamba hako zvouri kuita izvi unenge usati wadi watsva uri kuziva kuti kuna arume aidhazi handibhadhari maintenance ngoti handisenzi wakambozvizwa iwe hausati wakambozvizwa iri kare kuti akadzi aenda kobhadharira murume maintenance iye murume wacho uzoenda kudaro achiti handigoni kubhadhara maintenance ngoti handisenzi maizvizwa zvichikwe hakusira nge tazvoutamba ukaenda ukatadza kubhadhara iwo unoenda 6 months kujeri 6 months dzacho chikwereti pane chawaendera 6 months zorujeri uchibuda moti wanga uine gore rawanga uine chikwereti wane 18 months unosvikira zveuri kuita zvekutamba uri kuzva zvirutaurwa tsvaga zvinhu zvekutoti iwo ita zvinhu zvaunotogona kutoti utoita kuti zviite because une chikwereti chamangarwa kudari nyaya yenyu idai mamuri pasi pemuti yadii hayo maiwirirana kweyari kunoko handioni uchiwina ba iwo musi wa30 26 iwo zamwanaenda watsezvuru utoforome zvidhina kana kuti apene mhiyapinya dzeuno zvidhina zvacho ndirotenga ndiri kuakapana kana uchida waende kupe ground rekuforomera unogara uyo hakuda zvinhu zviri kuitwa ikoko zvekuti unoita mari asi uya ndikupe pekuforomera zvidhina uchida uya ndikupe ground rekuforomera zvidhina zvacho ndotenga zvidhina zvacho zvinozvida pana ndobva ndatenga mari yacho ndobva ndapa tezvara akwana iwo yandokwana mari yacho worekera wodzokera kuita zvanga uchita hapana tichatombodiwe kuoneka baba apa watopuwa decision yakatinaka wati uya ndikupe ground changamira ati zvidhina notora saka iwe toya uforome zvidhina takupa basement of income generation kuti unogenerera sei mari yako changamira uda zvidhina tirikuda zvidhina panapa tiri kuita maconstruction tirikuda panapa iwewe ground racho kuti uforome zvidhina racho ndirokupa baba yabatsirwa kuenzera mune ana kwendikotaura henyu ana yanyu akubatsirei panyaya yekuti akubatsirei kuroora pfungwa yenyu bazi ana ndapinde nyaya ana ndinokumbira munidai zvese izvozvomukoronga kuti muuye kokanya zvidhina whatever chinyi chochada kuronga pfungwa dzacho ndiwo baba acho emusha
then waita iwewe wongoti ndiri kuya kuzvidhina kana kutoti musi wa26 ndiri kuya nemari furusto hapane chimwe chinhu chetichade kuzwapa mama unode kutorere zvekuita ndiye une chikwereti kuna bamba ako hanga ndiwe une chikwereti kuna bamba unoda mabhisi ekari locked iwe utopiwa platform inotokupa mari kuti uya uforume zvidhina zviri kudiwa zviri kuti havana changaniro ndiro zvida zvidhina zvacho iwe unoda kumira nemabhisi eka utoa kuti hausizive kuti anokupa mari rii kupi futi saka unoti unoda kubatsirika sei